Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Tinokupai zvakasiyana siyana musha wemalatest patrate ngwavha zvakasiyana siyana. Nhasi pane chandangwavha asi ndisati ndapinda muchandangwavha chamaititi. Don't forget to subscribe to my channel. If you are new here, as kana uri returning subscriber makapenga, because kune team iri kuti chesvika panapa iri kushare, iri kusubscriber, iri kupawo vamwe kuti vaitese vaone izvozvo zvakakosha izvozvo. Nongopa kutenda kune team iri kudaro. Our channel is growing each and every day. Our family channel is growing because I see they are going to my fans. So nyanda nayo inya iri panapa ishi ikandidzore apa right ndofunga muona post yokuti ndeya maititi iyo iri apa ameno kana ina notasa hangu page rawo kana vakaiposta iyo ine 3.5k machi maningirike ma likes but pane mukomana anonzi Zimbabwe akadaro ati takunzwa musikanzwa but doesn't change kuti uri hure aiwa uri hure hako munhu anoita mimba 3 pagore vana vacho varipi. Saka ndo post iyo irapo iri kupisa zvamai manje hanzi maititi vanoita mimba 3 pagore but vachita se vachidzibvisa yekurambuka kwavo ndinayo ndiri kufambira nyaya dzacho but ndine vhidhiyo ravaizvidhifenda randichaita se randichakupai but iyi ndo yandangotanga kuti meno ina handisiri ndadaro but it's a post yakatoita se yakatokepshwa nasomeone ndakawana hangu mastreets pandaitenderera kuti adze vanoita mimba 3 pagore vachibvisa izvi handina hangu mbowo kana iye wacho hameno kana hana hombo ndichaita se ndichamutsvaga ndoita se ndotaura naye asi zvanhasi ndo zvandinazvo. Thanks for watching. My name is Bombshow. You're welcome to my channel. Don't forget to subscribe. Thank you.